Makadini rudzi ini kuno hupenya. Ini mbiri yangu ngunonzi Masimba Mukwanhiri kana Chisi Oneka ruzhinji nzvera. Nhasi ngouya kudzidzisa pamusoro pegukumba rinonzi ngova nguva mazuva. Mugukumba iri kunowana muine tsanga. Tsanga ngo mafigures. Kune tsanga gume dziri mugukumba ngova nguva mazuva. Tsanga idzi dzinovamba naposhi, kouya pira, kouya nhunha, kouya ina, kouya shanu, kouya nhunhadzi, kouya nomune, kouya rusero, kouya pfumbamo, kopedzisira gume. Tsanga idzi dzinomirira mazuva. Mazuva ngo ayo gume muponesi vakasevenzesa mukusika madenga nepasi. Pamazuva gume okusika muponesi vakapedza mazuva nhunha ekuronga zvinhu zvavaida kumisikidza mupasi. Saka kuronga uko muponesi wakazadzisa pazvinhu zvavaida kumisikidza mupasi anoverengerwa mumazuva okusika. Muponesi wapedza mazuva nhunha vachironga zvinhu zvavaida kumisikidza mupasi, vakabva vazopedzazve mazuva nhunhadzi vachionesa zvinhu zvavakanga varonga. Zuva rimwe nerimwe pamazuva nhunhadzi ivayo raionesa zvaro. Mushure memazuva nhunhadzi okuonesa zvinhu zvavakanga varonga, pakazova nezuva poshi ravakaongorora zvaiva pauronga hwavo nezvavakanga vamisikidza, vakaona zvaringana. Zuva iroro vakabva varikomborera vakaridudza risvene. Rakabva ranzi zorora zuva iroro. Saka mazuva ose okusika akabva ava gume: nhunha ouronga, nhunhadzi okumisikidza zviri muuronga, neposhi rokukomborera nekuropafadza uronga nezvakanga zvamisikidzwa zvikaonekwa zvakanaka. Saka gume ngo mazuva ayo muponesi vakazadzisa kusika zvinhu zvose zvinozivikana nezvinooneka mumadenga. Zvino pamazuva nhunha okuronga, zuva rokuvamba, muponesi pauronga hwavo pane chinooneka chinopupurira zuva iroro: moyo. Musiki vakabva vamisikidza kana vakabva vasika moyo. Moyo ngo spirit, sezvinoreva shoko kuna Mozisi pamabhuku aakanyora, anoreva pakuvamba. Zvinhu zvose pazvakavamba kumisikidzwa, Mozisi unovamba kureva nezvekuvapo kwechiedza sezuva rokuvamba. Chikonzero Mozisi havana kuziviswa pamusoro pemazuva nhunha ouronga, asi pane zvakanyora Mozisi izvozvo pane paanopupurira achidudza mweya waMwari wakanga uri pamusoro pegona ngomvura, uye rima rakanga riripo. Saka anoreva zvinhu izvozvo zviri nhunha: mweya, mvura nerima. Anozvinyora nekuzvitsanangura sezvanga zvisiri pakusikwa. Chikonzero Mozisi anovamba kureva zvemazuva nhunhadzi
okumisikidza zvinhu zvanga zvarongwa nezuva Poshi rakakomborerwa zvinhu zvose, basa rakanga razadzisika. Saka umambo husvene hunodzidzisa mazuva nhunha iyayo ouronga. Zuva rokuvamba pamazuva nhunha okuronga pakava nemwoyo shona inobva yadudza mweya. Koya zuva repira rohuronga, musiki ngo pawakamisikidza kana pawakasika siyanisa shona ngo inobva yadudza rima. Zuva renhunha rohuronga, musiki ngo pawakamisikidza kana kusika gona shona inobva yadudza mvura. Saka mazuva nhunha ohuronga ngo pakamisikidzwa mwoyo, siyanisa negona. Mushure memazuva iyaya ohuronga, zuva reina pamazuva okusika gume ngo rakabva rawo zuva Poshi rokuwamba kuonesa zvinhu zvawakanga waronga pakumisikidzwa kwemwoyo, pakumisikidzwa kwosiyanisa, pakumisikidzwa kwogona. Wakabva wazosika nekuonesa chiedza. Saka mushure mechiedza ngo zuva Poshi rekuwamba kuonesa zvinhu pamazuva nhunhadzi okuonesa, richiwa iro ngo zuva reina pamazuva gume okusika. Mushure mechiedza vakabva vazopatsanura gona yakanga iri kumusoro nepasi. Chikonzero mumadenga ose gona iyoyoyo yakamisikidzwa kana yakasikwa pazuva renhunha pamazuva gume okusika yakanga ingori pose pose. Saka musiki wakabva wazoiganhura kudai pawe negona yekumusoro negona yepasi. Saka kuganhurwa kwegona iyoyo ngo pakabva pazomisikidzwa nzvimbo yakanga iri pachiwe pegona yepasi negona yakanga iri kumusoro, yakabva ranzi radenga nzvimbo iyoyo. Ngo zuva reshanu pamazuva gume okusika, richiwa iro zuva repira pamazuva nhunhadzi okuonesa zvinhu zvanga zviri pahuronga. Mushure mokumisikidza kana kusika nzvimbo iyi yakanzi denga pakuganhurwa kwegona yekumusoro negona yepasi, vakabva vazosakisa gona yakanga iri pasi iungane panzvimbo Poshi. Nzvimbo iyoyo yakaungana gona iyoyo yakabva yanzi gungwa. Kobva kouya nzvimbo yakasara iri yakaoma yakabva yanzi pasi, ngo yakapuhwa mudaidzo kana yakasenga gukumba rinonzi pasi iyoyo. Mushure maizvozvo zuva iroro vakabva vamisikidza kana kusika zvimera ngo vegetation. Iri ranga razuva renhunha pamazuva nhunhadzi okuonesa zvinhu zvakanga zviri pahuronga hwavo, richiwa iro ngo razuva rechinhunhadzi pamazuva gume okusika. Mushure mekusika zvimera negungwa nepasi, zuva rakarumbira racho pamazuva gume okusika ranga razuva renomune pamazuva nhunhadzi okuonesa zvanga zviri pahuronga ngo ranga razuva reina. Musiki wakabva wamisikidza zvioneso zvenguva mudenga ngo pakasikwa zuva, vakasika jenaguru ngo mwedzi, vakasika nyereri ngo shona inodudza nyeredzi.
Saka zvinhu izvozvi ngozvipupuriro zvenguva. Zuva, Jenaguru nenyerere ngozvakunosevenzesa pakuverenga nguva. Ngozvinoonesa isu kwaedza kana kwadoka zvinhu izvozvi. Chikonzero zuva ngorinopa chiedza chikuru pazuva, padhei. Koya Jenaguru ngorinopawo chiedza pamusi, night. Koya nyerere ngodzinopawo zvekare chiedza dzichibatsirana nejenaguru pamusi. Saka zuva rinobatsira pakuverengwa kwemazuva. Saka kana kuchiverenga mazuva kunosevenzesa zuva iroro pakuverenga nguva kuburikidza mazuva. Zuva rikabuda razuva, rikangosvika parinodoka kana kunyura, zuva iroro radini? Radarika. Kouya musi. Musi unowambawo panongonyura zuva kusvika parinozobuda. Saka musi nezuva ngozvinomisikidza nguva. Sezvangomboreva kumashure nguchireva nguva igukumba kana rinomisikidzwa nemhepo, ma-hours mukumepira neina, 24 hours. Pa 24 hours idzodzo pane mamhepo 12 dzepamusi, chikonzero nguva inovamba nemusi. Kouyawo mhepo mukumepira, mhepo 12 hours dzepazuva pachiedza. Saka idzodzo dzose mhepo 12 dzemusi nemhepo 12 dzezuva ngodzinobva dzamisikidza nguva poshi. Saka night and day ngozvinomisikidza day. Saka riringopuhwa mudaidzo kunzi day, asi rine night, rine day. Saka zuva rinobatsirana nesu kuverenga mazuva. Kouya Jenaguru rinobatsirana nesu kuverenga hubereka. Hubereka ngomwedzi, Shona inodudza mwedzi, English yodudza month. Saka kubva pakuzvarwa kwejenaguru ngopakunovamba kuverengawo zuva remwedzi ivoyo. Parinozoonekwa zvekare jenaguru iroro, kuzvarwa kwaro kwakuvambawo zvekare kohumwe hubereka husha hwavamba. Saka jenaguru rinozvarwa pazuva poshi, chikonzero rinovamba kuoneka pamusi. Kose kobva kwava neruzivo, zuva rekuvamba rehubereka huno remwedzi uno ravamba. Rinokura jenaguru iroro rosvika parinozara. Rinozara pazuva re14, 14. Rozodzama pazuva remukumepira nerusero, 28. Hakuzoriona jenaguru iroro, robva razooneka zvekare razvarwa kwakuwamba kwehumwe hubereka. Saka hubereka humwe hunozara nemazuva mukumepira nepfumbamo, 29 days. Umwe unozara nemazuva mukumenhunha, 30 days. Saka ngobadzi mazuva anowanika pahubereka kana pamonth, ine 29 days kana 30 days. Kana kuchisevenzesa chipupuriro chenguva, jenaguru chakokapuhwa kudai kuchisevenzese pakuverenga nguva pakurarama kwedu isu savana. Kouya nyerere. Nyerere dzinobatsirana nesu pakuverenga mivaka. Mivaka Shona inodudza mwaka, maseasons. Kufamba kunozadzisa nyerere pakudengerera. Chikonzero nyerere dzinofamba, asi dzinofamba padiki napadiki, padiki napadiki, padiki napadiki pakudengerera
zvichifambirana nedenga rino iri awa earth. Saka Nyerere dzinobatsira isusu kuona zhizha, kuona masutso, kuona dedera nekuona chirimo. Saka Nyerere dzinobatsira zvekare pakuverenga nguva kuburikidza mwaka. Saka zvinhu izvozvo zviri nhunha zvakawanikwa kana zvakasikwa pazuva reina pamazuva nhunhadzi ekuonesa zvinhu zvakanga zvarongwa pamazuva nhunha aya. Asi kana kuri kusanganisira mazuva ose gume okusika Nyerere, zuva nejena guru zvinowanikwa zvapazuva renomune rechi7. Mushure mokusika zvipupuriro zvenguva izvi, zuva jena guru neNyerere